Case item 15, case number 158 of 26 in a land dispute, illegal passing of land, Chavengwa village. Inyaya yakamhangana naCollins Makore achimhangarira trust dzitunge pamwe chete naTachivei Chikanga ndonhando yanaimudari. Tichakumbirawo Collins Makore simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Collins Makore ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendesera kukasi ndoya kuna trust dzitunge naTachivei Chikanga. Pandichadenza trust Tachivei utaura zita rake. Simudzai maoko erudyi mutedzera zvandakutaura mashure. Ini trust dzitunge. Tachivei Chikanga. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tizai maoko pasi. Inonzi Chavengwa village. Kusati kwana Molive Port. Molive. Tokumbirawo Collins Makore muziviso muchidimbu makagara izvo rakasungira chasakiswa mumhangarire trust naTachivei. Saka undimhangarire trust naTachivei kuti toda kuti vabude muPC garden yedu takapa vabereki vavo kuti vawane kurima. Saka PC chaita kuti chivati vachibuda vakaitengesa. Vakaitengesa? Vakatengesa kunani? Ini munhu wavakatengesera handimuziva. Hamuna umbowa? Umbowa uripo ndekuti ivo pane zvavo kuti chivabvunza vakabvuma vazoenda kumambo kudarira ishe murapi vakanobvuma zvakare kuti vakatengesa. Saka ishe murapi vatongawo vakati ngavadzorere vanhu vakatengesera mari yavo. Then ivo vanoramba varimo zvavo asi havachabvumidzwa kutengesa. Saka chivatowa vanomboramba varipo sei ivo vakatengesa ndopavakati tichiuya ivo ishimurapi. Munayo judgment yekwava murapi? Hongu ndakaisiya musi wakanaka. Alright, saka chikumbiro chenyu kudari ndechekuti sezvo vakatengesa ngavachibuda mugadheni. Trust naTachivei marinzwa shoko hanzi makatengesa mugadheni mukabvuma pamberi paishe murapi. Saka nekudaro hanzi budai mugadheni. Ndo chikumbiro chiri kutaura. Mune chekutaurira dare. Nditaure nditanga ndiri Tachivei Chikanga. Mukuru wava nawo vari kutaura iyi manyepo. Magadheni avari kuti ndiavo asi avo. Isusu takashayikirwa navabereki. Kare ndofunga muna 2000 ino wakashaya 2008. Pa 2008 ipapo baba vedu kubva kuma 94 taingori magadheni tiri vadiki. Svika tipedze chikoro. Zvadaro 2008 ndokushaya kwakaita baba vangu inini. Vashaya baba vavo vakanga varipo panhamo kubva pa 2008 pakabvunzwa kuti pana ane chikwereti here nemunhu afa uyu. Ivo havana kutaura kana anything. Isu baba vedu vakangokura vachiti vakomana endai kugadheni munodiridza gadheni. Zvokuti vari kuti gadheni ravo izvozvo tinopokana nazvo kuti kunyepa. Kechipiri baba vavo vakambouya vakaaprocha munin'ina wangu inini asati afa vachiti vakomana magadheni ari kumirwa ngatitengesei pane vanhu varoda kuatora magadheni iyaya. But nhasi unoti kushamisika vari kuuya vachiti hanzi magadheni ndeavo nekuti isu taonawo
isusu chakatimanikidzira kuti titengese inhau yekuti vakanga vachitipa pressure. Since tina vana vasikana takaona kuti isusu vana vanogona kuzosara vachishungurudzwa isusu tafa. Baba vavo vachida kutora magadheni kechitatu vakauya netsamba takati isi chitibuditsirai pamakasainirana nababa vedu vakatibuditsira tsamba yakanga yakanzi Ministry of Land, Ministry of High Court vachiti hanzi nyaya yakatotongwa kare haiende hamuna kana makanomangara kwamunonomangara hamubudirire vachiti nyaya yakatotongwa nekare nedare. Chibva ndazoona mumwe akanditipira akati kuna nyaya inonzi yakatongwa kare nedare musati mamboenda kwamambo murapi musati maona kana sabhuku wenu kana kwachief Chinamhora ndomamirira akaita nyaya iyi semazira anoita. Baba vangu vakashaya 2008 ava nyaya vakazotanga kutinetsa 2022 ndopa vakatanga kutinetsa naso. Vakagara dare kwamurapi here hongu mama pana pakanyorwa kunzi sekupiwa kwanga kwakaita vabereki vatrust naTachivei nemhuri yekwamakore kuti varime mugadheni. Nzvimbo idzodzo dzicharamba dziri dzavo asi hadzitengeswe. Zviri kurevei? Sorry mama. Regai nditaure muchidimbu. Gore ra 2022 yakazotongwa H2 but kekutanga kacho yakatongwa futi judgment racho takasiya kwamurapi pandakangotora screenshot ndinayo phone. Asi zvatoverengwa hanzi zvarevei pindura mubvunzo. Ndio matongero akaitwa vachiti garden iri sekupiwa kwarakanga rakaitwa hatina kukwanisa kuwana nguva yekutaura pakapedzisira kupinda nyaya mugore rino ndofunga last week manje kake H2 ichipinda mudare. Mimi vakomana vagari vemumusamenyi Kumba. Tiriva vakuzana. umbo hwekuti gadheni ravaranga vachiri mwana vabereki vavo mama ngavapa hunowanikwa kunani? Gadheni takaisirwa nana baba. Sabhuku vakatodiswa kudare vakati patakapinda pekutanga vakawasipo kusvika sabhuku havakundiwana kwanisa kuti kwambo kuti gadheni rerani. Sabhuku ndikuvazodedzwa nobva vauya kubva kuti gadheni riri kwamakore vachiudza ishe. Saka ishe still vangotaiwa nenguva yatorwa nevakomana vachishandisa chigadheni. Saka pari zvino takumboti ngati munhu anopa dare umbowo hwekuti gadheni nderenyu manga makapa vabereki vevakomana ava ndiani? Sabhuku. Ari kupi? Sabhuku asi vane tsamba yavakanyora vachiti chero kwamunenge maenda kana kupi tsamba yavo ndinayo vana. Ine sabhuku andikutaura ari kuLondon ero? Mati. Ari kuLondon ere sabhuku? Ariko kwamudi. Saka sei ndida kundishande naye nematsamba adi kuuya pano? Isati nosodana vachidiwa. Saka handi ndikapa mutongo pana pasabhuku ndiye anozoona kuti zvaitwa here zvandatonga. Saka kana muchiuya musina sabhuku wacho iri nyaya yekuti nzvimbo ndeyani nzvimbo ndeyani ndobva ndapa mutongo unozonopinda sei kuna sabhuku? Ndopa mutongo nhasi ndati nzvimbo ndeyamakore kana kuti nzvimbo ndeyana trust. Sabhuku obva ati kwete hazvisizo mambo vatadza kutonga. Handi ndakonzesa bongozozo. Saka nyaya iyi inoda munhu anokupai umbowo uhu zvisina kupokana kuti gadheni ndiri kwamakore zvechokwadi topiwa umbowo hwacho nedare remusha. Tapiwa umbowo hwacho tonzwa kuti ava vakazouya sei pamunda iwoyo. Tonzwa zvakare umbowo kuti chii chazoitika pagadheni apo chamataura imi kuti kutengeswa. Pano kuvakwa here panapa? Pakamboiswa waya. Nyani? Nemunhu wacho akatenga. Kudai munodza munhu wamakatengesera abvise waya yake ipapo? Munhu akatengeserwa ngaabvise waya yake ipapo. Pane ipapo pasare pari zvapanga pari kubva kare. Dare ramambo rosimuka, mosimudza dare ramambo. Rouya mumusha menyu, toita musangano wejekerere. Sabhuku makore nevamwe vakuru vari mumusha. Tiri panzvimbo yacho yamuri kuchemera titoona gadheni iri rapa iyi. Ava vachitaura zvavo iwe uchitaura zvako uye nevafakazi vako iwewo vari mumusha nevese vaminavo vacho vachitaura nhoroondo dzenzvimbo yacho takagara pamunda pacho. Sabhuku wacho aripo
Sabhuku akagara apa nasekretari wake vachinyora maminitsi avo ezvavanosara vainazvo. Mambo vakagara vachinyora maminitsi avo. Kana dare rapera tovadaudzana tipa mutongo ipapo. Zvinodhipenda kuti ndiani anenge auya. Kana ndatumira vakomana kune makudzoka kuno kundozokupai mutombo. Asi ipapo munobva matoona neumbo hwabuda ipapo kuti chokwadi chiri kubuda panapa ndechekuti asi ndati vakatengeserwa ngavabve ipapo. Padipapo pasare pari zvopanga pari nauye kuti takazvara vana vasikana hatisi chikonzero chekuti nhaka ngaiparadzwe, nhaka ngaichengetedzwe iri sezvairi. Mwana musikana iyeye kuti ane kodzero yogara nhaka yababa vake handiti izvozvo iyo itori nhaka yevana vasikana. Saka imimi kana muchiti hanzi ndakazvara vana vasikana murikuedza kududza kuti mwana musikana agare nhaka yababa vake ndozvamurundudza. Ndozvino chikonzero chavapa chavakatengesera vakomana. Mukuru wanga atishuvudza zvakare because chikundinetsa ini pandatsanangura kuti vakambouya nemafake papers aitaura vati ivo vakatomboyawo vachiti ngatitengesei magadheni. Ndochikundinetsa ndochakatipa pressure kuti sei vari kuti ngatitengese magadheni nhasi wozoti ndeavo. Ndopari kundinetsa inini baba vangu kubva grade 4 tichingoreva because munhu ane 5-6 years anotoziva zvinenge zvichiitika. Ndonga mambo yapera kai. Ndotenda mambo wati chawa ikoko munhu wese ane vanhu vakanotsigira nyadzani. Nyadzani musiwo kana kwaruwa mupati kutonzi ingwangu hapo nengangu hapo. Munhu wese basa rekutsvaga munhu wake anomusapota. Munhu wese anomutsigira. Chokwadi sabhuku nekomiti yake zvino zvirichi zviripo naumwe wakuru mumusha. Yapera isina basa rinoronga. Munoronga nedare ramambo kuti dare rinouya rini iwa munoronga nawo. Kana maronga mawirirana tobada kuudza kuti dare riri kuuya rini pazuva ratinotarisira kuti panenge paine sabhuku aripo nevafakazi vemumusha menyu vange varipo. Saka ngatishandidzaneni ofisi izvozvo zviitwa nazvita Vamos sair. Trust na tachiwe